Muri yeZimbabwe awataziva kuti Fadzai Mahere aiwa ane nharo. Fadzai Mahere anenge achitoda nekuti anouya panapa aiwa achireplya achipopota kune vanhu veThe Herald Zimbabwe vakapublisha nhau dzekuti aiwa Zimbabwe iri kuexpecta mamillions of tons muno mudrought season. Saka muendera mashoko ataugwa naFadzai Mahere aiwa nokurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuti rambochona maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti Fadzai Mahere anotanga anoreply kupost yakapostwa neHerald Zimbabwe chinzi Zimbabwe is now expecting to harvest about 1 million tons of grain this season despite a ravaging drought that has hit the country. Saka iye anozoyanyora mashoko ekuti stop the propaganda and the lies. What are the numbers saying? What is the science saying? Why wait until the last minute to have a plan in place? Why are you afraid to be honest and declare a state of disaster? Why has the drought not been officially declared? Instead of chaining our propaganda, celebrating nonsense and giving unsupportable awards to the Minister of Agriculture, we expect you to have a data-driven plan to ensure the nation does not starve. Mashoko anaitwa na Fadzai Mahere achiti aiwa vari kuchipublisha Nhema ndozvitogwa na Fadzai Mahere achiti aiwa vari kuisa mapropaganda nemalies ekuti Zimbabwe iri kuexpecta mamillions of tons egrain, asi ivo vachitadza vasina kana kumbopublisha kuti Zimbabwe macho matoita nzara mugore rino, kozongoya vachiti aiwa we are expecting mamillions ematons. Ndo mashoko ataugwa na Fadzai Mahere aya. Chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko awe achiudza aiwa Herald Zimbabwe. Pine mucomment section medu musangano subscribe like notina on the bell icon. Rambochona maupdates anokupa pano paZim News Live.